pakauya chamupupuri chikasvika chikatora moto chikabatidza pakicheni nokuparara kwakaita dzimba. Alright. Saka apa tiri kuti imimi manga muchibike madha ndo vamudhimaibikira pashe. Alright, uyai padhuze kudai. Kana uenda padhuze nebhebhi renyu sweetheart. Ndisudana unosekera guys. Kuchema akubatsiri handiti. Muratidza kuti munobatikana mukugwadziwa ndazviona. Saka chii chakanyatsa kuitika kudhivi renyu? Maibikira pashe. Panondorana pane dzimba mbiri. Saka imi moti tachichivata muhozi vana mukicheni ndizvo. Alright. Motovhura muromo munangwa mukagwadzwa mukachema seka. Neniwo ndikutoda kutochema handiti, asi mune zvinhu zvakapfira mba. Watanga kuchita kuti mama imba yakutsva. Saka time atati moto imba iri kutsva. Saka chatakakwanisa kubisa hapana zvatakakwanisa kubisa zvese mainifomu magombezi nezvimwe zvakadaro zvakapfira tangokwanisa kubisa zvinhu zvishoma. Ukabva yabva moto ukabva waenda kukicheni uko. Saka kukicheni hatina kukwanisa kubisa chinhu zvese zvimwe zvakapfiramo zvese, saka hapana chatakakwanisa kubisa. Makabatsirwa nani kuti vanhu vakauya here vava vari pedo kuzama kudzima? Vakauya asi takaukoniwa. Wakaukoniwa waune simba. Endai pana baba. Baba, moti kudini chiitiko ichi mohwa sei zvaitika kudai? Zvakaitika izvi kugwadza zvingagwadza asi hapana chokuita murawo waMwari. Chokuti matikiro azvo zvanhu zvakangojuma vanhu vasina kugadzirira. Asi tingoti Mwari ndiye achangotungamirira sekuti sika kwakatiita. Hapana hangu zvakawanda zvandingataura. Pano pane mavise Mwari we. Jombo asi mavise rechiko. Ndandofara zvokuti mavise. Ndandafara ndikati nhasi ndomaitei mavise Mwari we. Dzungure semudondo asi mune huku. Ndafarira hangu kuti mune huku pano. Zviri sei guys, oh my goodness, nhasi tiri kuno kuZhombe. Ndasarambo kusvika hangu mukati aingodarika neparodhi vamwe vachingoti pajuwere asi tazosvika nemhaka yekuti takakokwa zvikanzi aiwa isu vekereke tiri kunowo zvakare itai muchitiona musangogumira kure uko vanhu ava vachichema kuti manyanya kumasvingo kwenyu ukoko chimboendai kumwe. Saka vanhu vatakakwanisa kuti tinge tichizoti tibate tikwanise kuuya ndevava vanga vachitaura. Saka bhudhi tizivise imi munonzani uye chii chakaita kuti munge muchitidana kunzvimbo yatiri iri muzuva ranhasi? Zvakanaka. Ini ndinoitwa mufundisi Mauto. Tinotungamirira boka reBaptist Convention of Zimbabwe, Baptist Church. Saka ndakakumbira sisi Shero kuti vambosvika vokuno vabatsiridzane nesu. Takaita dambudziko rekuti pane hama yedu yatinopinda nayo chechi yakatoitwa nomusha yakatsirwa nedzimba dzose. Kwangosara chidhumbeni chimwe chete. Saka havanawo pokugara, vane vana, vane mhuri dzimwe dzakura. Saka hapana pokuti vakwanise kuti varare. Saka takakumbirawo kuti ko muuye kuti mubatsiridzane nemhuri ino ishi. Tinotenda sishero. Tinotenda. Uyezve pane pamwe pandandasiya kuti tingobata kuti turu. Chimwe chinhu chakandikwezva kuti ndinge ndichiuya kuno kuZhombe. Vamwe vanogona kusaziva kuti kuZhombe kunoku it's a community kana kuti inzvimbo yatinoti ine mandebele speakers. Kachitaura sezvizvi hatisi kusati tribalism mukati. Asi nhau yekuti ndofunga vanhu vazhinji vanoziva kuti ndakamboenda kuBhinga kune Matonga, tikamboenda kuPlumtree kune Makalanga, tikaenda kuChipinge kune Machangana nevamwe zvakare Mandau, tikaenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tikati ayewa kune rimwe boka rasati amboenda kuti tinge tichishandidzana navo vanhu vamandebele. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakandikwezva sitereki kuno kuZhombe. Handei pana bhudhi vedu ava. Inini ndinonzi Mshonga Chipoya. Ndiri mulaini rokwasiporo. Ndiwo sabhuku vangu. Tiri pasi paChief Ntaveni.
so inini ndini muvakidzani noumwe wangu uyu akadai kupararigwa nemusha. So ndine urombo zvikuru, ndinotenda nenzira yekuti ininiwo ndini umwe wevabati vebhaptisti, ndinopinda bhaptisti pamwe chete nemhuri yake, umwe wangu iyeyu kupararigwa nemusha wake. Shuwa ndinotenda zvikuru Sharon. Then toinda zvakare apa pana madha ava vongotiudza kuti ndimi ani uyezve pamusha panapa tichiti makamirira chii munzvimbo ino? Masvika henyu indoitwa mai mukhuzi, ndakamirirawo kansela nachairman wemudunhu rino remuwadhi 11 Zhombe. Tine urombo nokuti takaonawo mudunhu medu makaitika tsaona yakakura yakakahlamadzwa zvikuru. So sabonawo kuti kungcono abantwana lava betandaza icheche baptism. So abe baptism namhlanje babesenzisa ngena kuleli guma sithole uncedo lusoka ku baptism lokuthi abalakho sibona usisheroni kule indawo esingaze simbone kuleli indawo leyi. So siyabonga ngakhono. Sabukho tawula indeni nendebeli. Indebeli. Mina nguBernard Ncube usabhuku sporo esigaba sonesi lapho kulomonakalo khona esigabeni sami kuchile umuzi, so silusizi kakhulu. Ngakho ke siyathaba nxa sibona usisi Sharon, sibona usisi Sharon lo mfundisi Maketho bebuya ngoncedo. So siyakujabulela lokho, ngathi siyabonga kulokho. Siyabonga kakhulu. Saka izvozvi takwenda kupi? Takwenda kumba uko tichinotaura navo tichihwise kuti chii chakaitika kuti musha uchinge uchizotsva. Hwiri rangu rakainda ziro papa kaipa tiri kumutambo kandei choinda. Saka apa pari kuonekwa kuti pane mombe dziri apa. Zvichida kuti ivo vazotitsanangura kuti vakapisigwa dzimba asi vari kukundikana kuti vanga vachiwana chouviri kuti zvinhu zvavo zvinge zvichiendeka nemhaka yeidanga rakazara mombe. Pane zvatahwa vanozitsanangurira vega. Toenda apo pari kuratidza kuti pane gadheni zvakare. Handiti gadheni rasi tafanira kuti pamba apa panotori nemugodhi wemvura kureva kuti chimuko chedu chiripo uye panokwanisa kutoitawo gadheni yakasimba apo. Touya zvakare pano pamusha baba namai tonzi maikudzinotakumbofukasa kumisi. Saka apo pano ndina mai ava nababa avo. Chitiudzai imi munonzani? Indinonzi Sabina Nyati. Alright. Handei pana baba? Ini ndonzi Mululeki Mugoshi. Kuiwe? Ndishandewo Mugoshi. Natasha Mugoshi. Natasha, alright. Saka apa toda kuti baba timbotitsanangurirai chii chakaitika pamusha uno. Pakauya chamupupuri chikasvika chikatora moto chikabatidza pakicheni nokuparara kwakaita dzimba. Alright. Saka apa tiri kuti imimi manga muchibike madha ndo vamutimaibikira pashe. Alright, uyai padhuze kudai. Kana enda padhuze nebhebhi renyu sweetheart. Isuda vanosekera kaisi. Kuchema hakubatsiri handiti. Mukuratidza kuti munobatikana mukugwadziwa ndazviona. Saka chii chakanyatsa kuitika divi renyu? Maibikira pashe. Panondorano pane dzimba mbiri. Saka imi motita chimuchivata muhozi vana mukicheni. Ndizvo? Alright. Motovhura muromo. Munangwa mukagwadzwa mukachema seka. Neniwo ndikutoda kutochema handiti. Asi mune zvinhu zvakapfira mba. Asi pashe papa nemoto. Maamaudzima here? Hadisina. Alright. Aibika ndimi kuti vana? Mwana kabika. Manheru kana masikati? Makuseni. Makuseni. Pakazotanga kutsva dzimba mamuri pamba kati mamusipo? Handiripo. Mutori mumbawo? Tatiripo pano panze papa. Ndokuti imi munatsogona kutevereka kuti munogona shona? Shona.
saka apa manje nyatsoti gatinyasotaura zvakanaka ndikubatsirai apapa then makagara pashe matopedza kula sadza ndobva zvaidii pangu nechamupupuri tingongosimudzawo moto mama akagara kupi ipapa pamberi pedzimba right ndobva maona zvaitika bva matanga kuzama kudii kudzima zvezvikaramba ngavazobatidzawo pane imwe moto wakazobva pane imwe ndokunda pane imwe mhepo iya ndokuinda uku mavivi right saka machira manje because maizama kudzima imwe ka saka kukicheni kwakunei kwakune maplates nemabhodho anguri zvakakutorerei nguva yakareba sei kuti munge muchivaka dzimba dzenyu aiwa hazvina kutora zvonguva nokuti pakangoitika gore 1 chete ndopakavakwa dzimba idzodzo imi munorarama sei ini mararamiro angu ndinorarama zvimwe nguva zvegadheni kana kuita zvekushandira vanhu mabasa zvavo mudzimba ndichingovanawo zvishoma izvo zvandienda ngovanawo zvekuti vana vawanewo pokubata ndimi makaforoma zvitina zvavo zvakavaka ndakazviforoma makaforoma nani pandakazviforoma ndakaforoma ndichibatsirwa nababa vangu baba varipi vari Shurugwi kwanhema vauya kuno saka imi makabva koShurugwi ndokwandakabva amauya kuno kwosei makatamira kuno zvakangoitika ndechekuti ndakatanga kuuya semunhu aishanyira hama kunana embrace uku ndikagara mumakore anokwana 2 ndikazobvapo ndingoramba ndichitevera hama nedzimwe hama dzaiya kudziri kuno ndikagara ndikabva ndaona kuti aiwa nzvimbo inini inonakidza kugara ndozvakaita ndizotsvaka musha panapa ipapo mamusati maroora handisati ndaroora mamusati maana keresenzia idaipaduse vamadii ndo pakazoita kuti pazovakwa dzimba idzodzidzi saka apa ava makasangana navo kuno avava ndakasangana navo kuno kunyaririra zvoko iwe ndasangana kuno iwo akandiwana ndine imba 1 raundi iyo yakatanga kutsva ndizvo pandazovatora ndibva ndazovaka imwe raundi yacho ndobva mazota musha wenyu ndobva akatangira musha ipapo festival ndiye uyo festival ndiyeyu right anodzisepi pamavhulya grade 6 nokuluma anzandivile wanzandivile komwe wacho chimbotaura tinzwe shamwari dzako dziri sei yapila unofarira kudya chii iswa nyama enda padhuze naye ko kuZhombe wakaenda rini wakamboenda kuZhombe wakamboenda mashops rini alright uhuswa ndo huswa huri pakati apa wakazonge wasara alright saka zvii zvimwe zvamakabatsirikana nazvo apa kudii kutoputsa kwamakati tamatomerwa kuti mudii plani yenyu yanga rini yapadhuze tanga kwakufunga kuti da pamwe tikadhirisa idzo dzimba dziri 2 idzi da pangagona kuwanikwa kukomberedza pano kweimwe imba 1 yekuti vanhu vagone kusana kuwana kurarama vari imomo saka imi muri kugara ipi izvozvi ndogara ipo pano muchitumbeni imi munona nevana zvese imomo saka imi nevana zvakapona mabagowo akapona because anga ari apo makaita laki zvokuda kuti matosara musina chinhu zvenyu hakuna here like zvimwe zvirimwa zvamakayekera zvamakanhankirana zvakatsvira mukati memba tinga yange yakaiswa love maimwana design ndimakadisign design for the people yationi hai akatsva dokuva kutsva chaiko
Nekutoda kutotsemuka. Alright. Mamwe zviri kumusoro. Iyo ichiko iranga riri gaba rebhinzi riri kumusoro. Light renyu rekuvheneka. Pamwe ndo rakatozowedzera kutungizisa manje. Mamune parafini mukati? Hai mamusina. Rarangogara. Raragarimo. Saka apa ndo paiko pamuri kubikira. Ndo pamakubika. Pano pane mavise mwari we. Ndopo asi mavise rechiko. Sakuru. Ndandofara zvokuti mavise. Ndafara ndikati nhasi ndomaitei mavise mwari we. Dzungu rese mudondo asi mune huku. Ndafarira hangu kuti mune huku pano. Igari kunge. Ore kuita sei hanga chigwedzo. Ore apa kutobikwa kwamuri kuita apa nditi. Saka ndoya kitchen yenyu mazuva ano. Kusaka tende makapuwa nani? Alright. Saka sorry, ndizonyanyi kupinda because ndo mune mubhedha. Azoti saka mubhedha wakasara sei. Alright. So ndo mama akuvata nevana muno. Saka mozvifambisa sei? Vatatu vanovata nechemukati kuseri kwezvimasaga-saga zvirimo. Vamwewo 2 vovata kuno pachidhoo apa vangojegawo dhoo risavhurika. Ko muri 4 apa? Apa tiri 4, umwe mukomana abuda amene kwainda. Saka maine vana vasikana vaviri vanoenda kumberi. Imwe nemumwe mukomana anoenda kudhoo. Kurindawo musha. Alright. Saka ndegupi kubatsiro kwamunoda? Rubatsiro rwatingakumbira ndezvekuti dai tagona kuwana pekugara nezvekufuka kana zvekupfeka zvingawanikwa, ndozvimwe zvatingada kuti datingawana kubatsirika. Nekuti pari zvino chokushandisa chacho hapana. Komai chikumbiro chatingada, rubatsiro rwatingada ndikokuti tiwane pokugara nezvekufuka nezvekupfeka pari zvino. Zvatokumbira. Saka manje imwe mhepo ikazouya haipisi futi Zhombe renyu here? Kureva kuti migwenda kunotevera kana muchitobika kana mapedza kubika. Moto unodzimiwa. Hazviti. Nekuti zvinhu zvamatogara kuita makore nemakore, even isu tinozvitawo kumamisha kwedu. Asi kutoti pamwe neusingazivi kuti ndotsekwende yauchapinda nayo. Vanhu vazhinji vanobikira pazhe kumamisha, asi neusingangozivi kuti moto unokwanisa kuzongopisawo dzimba dzako. Henda. Kudu. Sikumbiro hembe nemabhuku nemauniform nekuvaka dzimba. Alright. Saka iyi ndio dhirezi rauri kusara naro here kana kuti raita sei? Iyi yabvaruka zve. Ndio uniform yekuchikoro. Upfeka yakaita sei? Green. Green. Oh. Shamwari yako ndiye? Praise. Oh. Saka kuti kudii kuna Praise? Auzivi. Alright. Besicela ukuthi lisincede abantu bethu laba batshelwa izindlu. Lesikhalazo kakhulu ukuthi lingasincedisa lathi hawo singezwa sokungcono. Ngoba abantwana bahlezi nzima njengoba likubona. Ngithemba kuyaphuma emapikitsheni ukuthi libone usizo lulapha ekhaya. So yiso isicelo sethu. Right. Ko iwewe ndaona mombe echindenyu munogara kusabhuku right. Ndaona mombe dzataona ukoko. Ndedzani? Mombe dziri mudanga umo. Dzina varidzi vadzo. Kuchengetesewa. Ndiwane kurima chete. Mochengetesewa nani?
Pani dzimwe ndedzambuya vangu vane mushauri kumberi. Dzimwe ndedzevamwevo masahwira edu anondibatsira kurima. Dzimwe ndedze kunonzi kwaSindi. Saka mombe dzese dziri pamusha uno hapana kana yangu kana imwe chete. Kuchengetesa unongowana kushandisa kuti basa rigone kushandika pamba. Ndokuti kwakakonzera kuti mombe dzachona dzive pano pamba. Kuti ndive muchengeti wadzo. Ndiwane kushanda chete. Matimodzi babani? Ndonzi baba Kudzi. Bakudzi. Mai Kudzi munonge munonyara nyara keyo. Saka apa uchiuya panapa ndimai yekera chitaurai kuti munonzi mai ani uye muri chiwo chepano nemiwo motaura kuti munzani. Ndinoitwa mai Chiboya. Mai Kudzi hama yangu kugarisana pedyo nesu uye vana vavo topinda navo tonamata navo pasangano redu reBaptist. Ndichiitwa mai Chiboya. Ndoitwa Vamukandla. Ndiri kwaJuweri Zhombe Jewel. Idzi hama dzangu munashe. Tinopinda nevana vamaona vadika vasikana. Tinopinda navo sangano reBaptist Church. Ndo zvandiwisa pano. Ndo mhaka ndiri pano nekuda kwokuti tinosangana munashe. Saka ndo zvese zvatanga tauya nazvo mukati mevhidhiyo ino. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.